Honorable Vice President Constantino Chiwenga, aiwa ndo vari acting president panguva ine. VP Constantino Chiwenga vanozivikanwa kunzi mazuva apfuura awa vanga vasiri munyika yeZimbabwe, aiwa vaimbotenderera aiwa kune dzimwe nyika vachiona kuti ndeapi in what ways zvatingaita kuti tiimprove maservices edu munyika yeZimbabwe. Zvanyatsoonekwa nevanhu kuti VP Constantino Chiwenga is now mobilizing for presidency. Vanoonekwa vachinyatsobvizita aiwa kana zviri zvipatara vachiona aiwa even mamodernized equipment ari kushandiswa mazuva ano kukida macancerous cells and the likes. Nyatsokunzi VP Constantino Chiwenga is determined. Sana mina masvika kudanyirwa pana bell subscribe like on the bell icon. Panguva ine mokudanyirwa muchinzi Vice President Constantino Chiwenga is the acting president until His Excellency President E.D. Mnangagwa series 10. Panguva ine vanachiti #unity peace and development. Vanouya panguva ine vachimaintaina peace vachiti aiwa tirikuda runyararo, tirikuda peace, tirikuda unity nedevelopment. Panguva ine iri kuonekwa kunzi VP Constantino Chiwenga ndo vakabata matongo. Vatoona kuti most of the people vari kuvatarisa kuti VP Constantino Chiwenga vakonzerese chaos aiwa kana kungava kutopula zvigananda and the likes. Vanhu vanowanzoziva kuti VP Constantino Chiwenga even pakutanga kwegore rino ndo kwavakava vibrant vachiramba corruption pavakanga vari acting president. Right now at the same time people they are also expecting more from VP Constantino Chiwenga vachiti aiwa ndo vatoziva kuti ndo vakomana vakakwanisa kubvisa zvigananda zviri kuonekwa kunzi aiwa kana kuri kumuora nekuluta aiwa vari kunyatsokuita aiwa neunyanzvi hwavo. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi zvatikuona VP Constantino Chiwenga aiwa vakamirira aiwa kusucceda mutungamiri wenyika in the coming years. Tudze mafungiro enyu pina comment section medu, subscribe or like, chat on the bell icon.